Murume anoitwa Godfrey Karembera kana kuti Madzibaba neShanduko ari panguva yakaoma iko zvino. Kutaura kwatiri kuita, haana kutorara pamba, atoenda kunorara mashanga kuchibage. Mushure mekunge kumba pake pasvika mota yanga ine varume vanokwana ivo kuita 6, vanzi vasvika vachimutsvaga. Ndobva iye awanda achitaura kuti haapo. Vana vake ndokubva vatora mifananidzo wemotikari iyoyo. Asi vanhu ava rikunzi vasati vaenda vasiya vambobvunza bvunza vana vacho kuti baba venyu vari kupi, ende baba venyu vacho vanomboita nezvei. Kureva kuti iko zvino Madzibaba veShanduko vatovewo parani, ende vaita laki rekuti vapukunyuka. Asi zvobva zvareva kuti varipo palist kana kuti line up revanhu vese vari kutsvagwa, vanhu vese vari kusungwa palist revanhu vari kunzi vari kuda kukonzeresa mademonstrations muZimbabwe. Saka iko zvino Madzibaba veShanduko vanotori parani. Kutaura kuno havasi kutozikanwa kuti vari kupi. Kureva kuti pamba hapana kurarika. Vari kutya kujoina chikwata chimwe chakawanda chakapinda mukati iko zvino, sekutaurwa kwazvinenge zvichingoitwa nevanhu vese kuti situation iriko iko zvino yeSADC summit yakamira yakadai kuti ukangozivikanwa chete kuti unenge unogona demonstration, vari kuuya vachikutora. Nekuti vari kungotarisa marekodzi kuti ndianani vakambo mira mira kana kuti vakambomhanya mhanya nemademonstrations vobva vauya zvavo votokutora. Ndiyo nyaya iripo iri kutenderera muri yeZimbabwe iko zvino. Ndo situation iri kuitika kuZimbabwe. Hakusi kujikwa rinopisa. Vanhu vazhinji vanotori panguva yakaoma nekuda kweSADC summit iyo iri kuda kuitwa, iri kunzanzi inofanira kuitwa murunyararo. So iko zvino vakadecida kungosunga munhu wese vavanofungidzira kuti angangokonzeresa demonstration, vachikubatanidzira batanidzira nyaya. Wasvika ikoko unosvika nyaya yako yakagadzirwa kare, onzi right, une nyaya pawakamboita zvakadai pakadai, wobva watotorwa watosungwa. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe iko zvino.